Hey, wedwe, dakore uriro secret yandakaita nemukadzi wemunhu. Ini ndiri murume akaroora, ndine mukadzi nevana. Asi pari zvino vana vari kwagogo. Ina hangu nemukadzi wangu tigere zvakanaka. Saka zvakazoitika ndezvekuti shamwari yemukadzi wangu inonzi mai Nenyasha anoita basa rekutengesa mbatya dzakasiyana siyana. Achitengesa mbatya dzake kudaro, saka mwedzi wakanga wapera, saka mudzimai wangu ndakabva ndamutuma kumba kwamai vake ndatengerawo grocery ndikati enda negrocery undombopa wabereki wako. Musi uyu ndakabva ndatongoenda kubasa ndobva ndatongosiya ndakiya dhoo rangu. Ini ndinoita basa remajecha rekudhirivha majecha tichikwidza nekudzivisa. Saka ndakangosvika manheru pandatongobika chisadzi changu chakakora ndobva ndatongochirova nelecto ndobva ndatongorara. Ndirongoti rare dzadza kuma ndandakaneta dzadza kuma 28 ndopa ndakanzwa noku padoo kukukuku ndobva ndati ndiani zvikanzi ndima Nenyasha ndichienda kuvhura doo ndikati inda kufamba kako neusiku kudai zvikanzi ndanga ndauya nemamwe maorders anandinawo ewamwana vananga ndasiya saka ndazoona kuti ndichadzoka manje kufamba neusiku transport inonetsa ndatouya kuti ndikumbirewo kurara pano varipo here mai. Ndokuti ndina ndabuda ndikati matoita munyama mai vatobuda nhasi makuseni vatoenda kumusha ndonga vanodzoka after 3 days zvikanzi ndinongorara hapana chakaipa ndikati oraiti iribo pamba pendinogara tinongorine marumu maviri chete asi tinenge tichingoshandisa entrance 1 pakati ndopetinodhivhaidha nerimwe dhoo rekuvhara. Ndakabva ndangopinda mubhedhurumu mangu ndobva ndatotorawo zvimagumbezi ndobva ndatovapa vachibva vavaridza ndobva tarara. Saka pamba pangu inini pane dambudziko remakonzo. Makonzo aakaoma anenge achingofamba famba. Ndakazonzwa shasha time time. Yakavhunduka kudai so kwakuchaya kunoka padhoo paya pana rebhedhurumu mangu. Ndoona shasha yauya pachikanzi ndiri kutya muno mune makonzo ndiri kufambwa musoro hazvisi kuita ndokumbira urara nemichi pambedha penyu. Ndikati ndakamboda kumboramba ramba ndati oraiti no problem uyai. Saka pawakauya ndandakadhima light rangu pawakachizonatso kupinda kudai wedu weka ndakanatsoona kuti mukadzi weka ane garo kwete rekutamba ane zamo rakanatso kuumbikana. Westi yake akaita kautete yobva yaita zvimahips ndakanatsonzwa mutezo wangu uchisumuka zvine simba chaizvo chaizvo tsinga dzichibva dzatanga kuti tandi tandi. Ndobva akabva asvika akabata kagumbezi kake bva arara pasaidi pa apa nenguva isipi ndakabva ndatoshaya hope ndikati varumeka zviya zvokunyeperana kuti ndinoresista ndinoresista zviya zviyaka unenge usati wanatsa kusangana neimwe shepi kana kuti kusangana neimwe view handigoni kuzvitaura. Ndakabva ndangorebesa roko rwangu ndichinoita kumupurudzira muzvitya. Ndakanatsoona kuti shasha yakabva yaita kakunyaririra ikoramba yakaita kakunyarara ndichibva ndarikwidza pandakasvika pabeche pake kuti dzi ndakaona munhu achimuka zvikanzi komukadzi wenyu akazotibata ndikati iwe zvavakutaura zviyatonhorondo sha muka umbondigarira chi panhengove pangu. Ndobva akabva amuka achimuka kudai taipe magaro ake anga kanatsoita raundi akapfeka tumwe tumabhurugwa tunonyura tuya tuya tazasiyana nekare pekuti waiona waibvisa bhurugwa utione magaro. Ndakabva ndabvisa magaro tindione bhurugwa ndakabva ndagarirwa vakomana ndakanzwa mutezo wangu uchigwinha kuti kwi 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 ndapedza ndopa ndakabva ndati chindigarira vakanditarisa achibva agara akanditarisa achibva atanga kundipurudzira ndebvu dzangu vakomana munoziya ka zvaizvo zvokuti nangananeta ka ndakazvikanganwa ndakashaya kuti simba rakandibata pa rakabva kupi ndikati hapana paka kunyepa ndakutoita zvekutonakidzwa chaizvo chaizvo tibva ndanatsamupurudzira chipurudzira va ndatanga kumuyamwa mazamu ake vakomana ka chakafukidza mwiri wemunhu ihemba kumana munhu kana achinge asisina hembe varumeka unenge utori mudenga rechinomwe chaizvo panenge pakaipa. Ndopa ndakabva ndati ada mutombo wamutesta ndati achimbori ndiyamwe amboro iwewo haisati ndambozviitwa nemudzimai wangu sandakatoona ndaida kutomboona kuti zvinoita here
ndipo ndakatoona shasha yakutoti all right yakutanga kundiyamwa. Ah, ndakanzwa kunzwa kusweta kuti akudikitira kwete zvokutamba. Ah, mai wakawo mai wawo. Ndakapotsa ndatorasa mbeu ipapo ndikati achimira imanje ipapo. Ini changu chandaingoita kwakureyamwa kumazamu. Atapedza ndipo ndakabva ndavachisa pamubhedha ndichibva ndanase kuvarwa frozen chicken. Ah, mai Nenyasha ndakavasvira kwete zvokutamba. Takaita marounds matatu. Raundi rekutanga ndakakasikira bhozi ndanga ndaine nguva. Mukadzi wangu anga aenda asina kutondipa bondi praza. Mukadzi wangu bondi racho ndere nzara nzara. Saka raundi rekutanga ndakangoti kasikire. Vatapedza ndatogara vandatoti vandatodya zvimaipo zvanga zvirumba. Ndakutombotaura paya paya. Pfungwa dzekunyara panga pasisina ba. Ndipo takabva tati ngatitimbopinde ichi raundi rechitu. Raundi rechitu. Ini ndakabva ndaenda pasi iye achibvaya pamusoro. Ndati mai Nenyasha anokoira guys. Mai ndaisangambozivi kuti mukadzi iyi ndo zvaanoita. Zvese zvimamethods aya mukadzi wangu ka anga asati ambondiitira mamethods akadaro. Apedza achinatsondipuruzira zvimwe zviya zvokuti ukaita zvokutamba unotaura mamwe masecrets ese. But ndakazongozvibata ndikati regai ndingorambe regai ndingoroite zvokungonyika munhu chete. Ndapedza ndipo takabva ndaruwa second round yayo. Ndakamuruwa nyoro straight guys. Papasina kana kuti ndiiti kana kuti kudii zviya zvokuti handina kuzombozvifunga. Second round takatamba. Takaita mastera east ndikamboenda pasi iye omboendawo pamusoro ndikamboisa makumba ake muhuro mangu. Ndakanatsonakirwa guys. Zvokuti handimbozivi kuti chii chakaitika. Ndakanakirwa. Then second round manje akabva ati ndokumbirawo mboti hamene zvimayogadhi zvaangafamba nazvo. Zvikanzi da kuitamba yenyuwani. Ndikati muda kutamba nyuwani ipi? Zvikanzi rarai pamubhedha. Abva abudisa zvimayogadhi zvake. Kwakuzora nhengo yangu yogadhi. Ndaizvizira kupi? Mai ndigotange kudyiwa. Akomana. Aiwa, mai Nenyasha akaoma. Tumatricks twake hamino kuti akationa kupi. Ndakabva tamucheka. Tapedza manje. Takabva tangorara kusvika kunze kuedze. Kuchiedza kunze ndopa akabva atogeza. Zvikanzi ini panapa handichamiri kaitidi ndiende. Achibva aenda. Munoziva ndakangosara soka. Handina kunatso kuzviimagina kuti chii chaitika nokuti garo ranga rina mai Nenyasha ka. Garo rinoita nge 8 kushepa 8 so kana akapfeka hembe dzake varume ndakanakirwa. Mai Nenyasha ndichatoita plan yekuti ndichitombomuteere kwaanoshanda chaiko chaiko ndimbonatso kusvirana naye nyoro. Ndo confession yangu ndinoda.